vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero chinozvarwa neMike Sambasho. Ndinovimba kuti muri kufara kwese kwamuri. Dodzo rechirongwa chino ndechekungorakidza chete kuti aiwa kumusha tinawo vari kukwanisa kuita ndima dzavari kufamba nadzo. Vhiki nevhiki tinenge tiine mubati akasiyana anenge achifambawo nendima yakasiyana. Asi hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande. Mike Sambasho is powered by dandemutande. Nedandemutande muchaona zvinoendeka. Nokuti dandemutande ndiyo inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura nevari kure kure nevari pedyo pedyo. Tinotenda zvakare vakatigadzirira musha uno waMambo Space Creatives Tendwai. Wakadii mwanangu? Ndinofara mama, makadii? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Kwakanaka chaizvo. Aiwa, tinokutenda. Asi regai ndikurumbidze kuti wakatsvinda, wakapfeka zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda. Urambe uchizviita izvozvo. Aiwa, tinotenda. Panguva yedu isu tichitaura yama kuti slang mazuva ano wainzi wakarova zvegi. Zvegi. Saka ndanichida kutanga nokuti uzvisume kunyika kuti iwe unonzani, nokuti mazita anowanda. Mamwe ndepastage, mamwe ndoyekuzvarwa nawo, mamwe ndapi ndapi. Iwe kana ndati zvisume kunyika unoti unonzani? Ndinonzi Nyasha Chodeva. Nyashani? Nyasha Israel Chodeva. Repastage bamunini Nyasha. Saka apa unongozowedzera baba mudiki? Ndinozongowedzera kababa munini kwekutanga kuti uremekedzeke. Tiremekedzeke uye ndikonekte nevanhu. Ndizvozvo chaizvo. Tumbe ukama. Asi kuziva kwangu inini ndezvekuti zvese zvinhu munhu haangofuma apa stage, haangofuma kuita. Imbondipa nhoroondo yako yesure nokuti inotibatsira kubatanidza zviri kuzoitika kumberi. Okay. Ndakangokurira mufamily ine vanhu vari fani. Then ininiwo mandiri ndaingozvinzwa kuti ndozvinhu zvandoda kuita. Ndaingonzwa kuti pane zvinhu. Ndiani aiita zvenyambo kumhuri kwamunozvarwa? Vana baba vangu vese. Kana kwava kudivi kwaamai, aiwa amai vanotoita nyambo chaidzo chaidzo. Asi kusaidi kwababa vese, family yana baba vangu vese, kwaswera navo unongoswera uri munhu ari kungoseka. Saka iwe pawakatangisa hazvina kukunetsa, nokuti kune vamwe vanoti kana vatangisa zvenyambo kaizvi vabereki vanotanga vamboti ko ndo chikoro here, ko ndo basa here, ndochii? Wakaona rutsigiro here kana kuti vakakuti aiwa iwewe izvi usatore nzira idii, izvi ngazvidii? Zvakafamba sei? Ipapo havana kumbocriticize. Because pandakatanga comedy, ini ndiri accountant, so ndaitoita accounting, then kubasa kwako? Kubasa kwangu ndichiita comedy. So financially ndandine kokumbotsigira chichiwe ndichimbogadzirisa zvinhu kusvika zvagadzikana. Ndopandakazoti izvi regai ndichisiya zveaccounting ndifokase neizvi, since zvirizvo zvaakuisa mafinances akati simbei. Aiwa, tinozvitenda kana zvinongounza sadza chete patafura, nokuti kana muchifamba mukati meupenyu munenge muchiedza kuona kuti izvi ndezvipi, izvi ndezvipi. Ndinoona unoita nyambo dzako nemumwe, munoita muri vaviri. Chii chakaita kuti usarudze munhu iye? Makasarudzana sei? Makasangana sei? Makangosangana zvemahwekwe here kana kuti makatogara pasi mukaronga semusangano? Chakaitika naWesi, pandakatanga kuita ndaita ndega. Ndozita rake remadunhurirwa here kana ndozita rake chairo? Anonzi Wesley Nishi, saka akazongorishotena akati Wesi. So pandakatanga kuita ndaita ndega, then ndakasangana neumwe mukomana anonzi Kitso. Kitso akauya nechislogan chekuti inganga achaenda pakatsinai. Ndiyo ndakatanga kuita. Saka Kitso aizivana naWesi before vaitawo mafriends and vachiri mafriends. So ndaita naKitso tatiitei kwenguva yakati vanhu vakazotanga kukomenta since vaimboona Kitso ana Wesi,
vabva vazotanga kuti ndiwese iroyo kana kuti kufanana. Kuna wese futi vaiti ndibamunini nyasha irawo kana kuti kufanana. Then ndopatakazoona kuti tirongoramba tichitegwa bva tataura naKitso ndikati daumboita nani nawese wobva ati ngaauye timboita. Then patakasangana Kitso akazembe ngaamira, saka takazongosara tatu tichingoita sei tichingoita takadaro. Saka kubva ipapo takabva tangomba ukama hwakati simbei zvokuti hatichakwanisi kutosiyana. Ndizvozvo ukama hwakati simbei pabasa nguva dzese hwakanaka nekuti munogamana, munobatsirana, munosimudzana. Inini ndakakuonai pamasaisai. Handizive kuti basa renyu munongoita pamasaisai here richiperera pamasaisai kana kuti mune dzimwe nzvimbo dzamunotoenda kunoita. Basa redu tinoita pamasaisai uye tine dzimwe nzvimbo zvekare dzatinomboenda tichinoita. Zvinenge zvafamba sei, munoenda sei? Ngatipindei muhurukuro yacho uchitaura katitambanukei kuti ndinyatsonzwisisa. Kumichato vanhu vakada kana MC tinoenda tichiita side rekuva fun at the same time tichiita divi reMC futi. Then kune anonzi mastand up comedy atinoita ekuti vanhu vanotenga matiketsi tosangana nevanhu tichivaitira nyambo vachiseka vachitoripo paground tichitopefoma zvichitoperera ipapo. Ipapo munosangana nevamwe here vanoita nyambo kana kuti munenge muchingori ngatimboti mutambo wamuri kuita mataura nguva yenyu kuti totanga nguva yakati tiri kupedza nguva yakati, iwewe nawesi chete here munenge muripo here panguva iyoyo kana kuti munoitawo zvimwe zvakasiyana siyana, pombopinda muimbi kana kuti popinda mumwe nyambo kuti zviite kunge kakusandura muriwo? Panyaya yakadaro tinoita vaimbi, panoita time yekuti panopinda muimbi uye tinotaura nevamwe vanoita zvenyambo zvekuti nekuti inogona kunzi kana kuti 2 hours ichiitwa. Saka panogona kuti pakapinda uyu omboitawo, popinda uyu omboitawo, pomboitwawo zvekuimba kuita spice up kuti vanhu vavaraidzike. Ndizvozvo. Munonzwa sei ngatimboendai kudivi rakatiomei kuti imimi ndimi varidzi venyaya, ndimi varidzi vemutambo, kubva kwauya mumwe manje anoti akangotaura ichi vanhu votochema musodzi nokuseka akangotaura ichi, imimi zvonge zvasiyana. Pamwe imimi matadza kunyatsonakidza vanhu kuti vanoti vanhu vanonetsa komedi haina kuchipaka nokuti vanhu unotaura so wafiririra so vanoramba vakangokutarisa kudai so ugotaura zvimwe futi ndopatinozoona vanoita komedi vakuseka vega vanhu vasina kuseka. Zvinofamba sei manje kana zvadaro kuti matsvaga ari kutokukundai? Panyaya yakaita seyo inini ndakazvimiririra, ndinofarira makwikwi kana kuti competition. Saka ndikatowana munhu ari beta toda kudzidza kuti akatopedza ivapo handitomusiyi naye kutonzwisa kuti uri kuzvifambisa sei. Paipe paanga achigona pandotadza inini kutonzwisa kuti wazvifambisa sei apa, zvafamba sei chichi, achindidzidzisawo zvimwe zvinhu. Ndizvozvo vadiwa tariri nevateereri, muri kunzwa zviri kutaurwa nechikomanya kuti pamazano masvinu, mazano mapenyu ekuti ukaona munhu anoita seanokupinda, mungave mubasa, mungave munharaunda, mungave mushamwaridzane naye, shamwaridzanai naye nekuti zvaari kugona izvozvo munoda kupfekedzerawo menyu, kwete kubva matotsamwa kuti manje anga akutoti mutambo wake here nekuti anga achibva atodai aiwaka. Munhu anokukunda anokubatsira, nekuti ukaramba usingakundwe unongoramba uri panzvimbo imwe chete, asi ukaona vamwe vanenge vachiita zvimwe nekuti kudzidza hakupere. Kuvanhu kana vasina kuseka unoita sei naiwe baba mudiki nyasha? Munoita sei? Mataura chino vanhu havana kuseka. Munombosangana nenguva dzakadaro here kana kuti inini ndiri kufungisa? Dzinowanika nguva dzakadaro. Kunyanya kana munhu achangotanga. Nguva dzakadaro dzinenge dzakatowandisa. Asi kana nguva dzakadaro dzichinge dzauya, unofanira kuzama kuchinja maitiro auri kuita panguva iyoyo. Kana wanga wakasteja zvinhu wakutomboswicha kungoita zvinhu zviri natural. Kana vanhu vatadza kuzvitambira, toti pane umwe watadaidza achiri kutanga, tikaona kuti vanhu vari kutadza kutambira zvaari kuita,
tunoenda ipapo tokavha paari kuita paari kutadza kuti vanhu vanogona kusatozviona kuti ndozviri kuitika nokuti vanongofunga kuti mutambo wenyu, vanongofunga kuti mutambo, aingofunga zvese zvakarongwa. wataura zvakanaka chaizvo. Munoziva kana mukati memabasa, mukati mendima dzakasiyana siyana, hanzi kana maakutadza kana kuti maakuona kuti izvi zvinhu zvapoirika apa, imimi itai kunge zvinhu ndo zvamamakaronga, itai kunge ndo zvamanga muchida kuti zviite, nokuti vakakupoteredzai kana kuti vari kukutarisai havamboziva kuti mabva makarongera makazvironga sei. Vanenge vakutoti apa vamboronga kakuita sekutadza nhai, apa vamboronga kuita sekunge zvichadzima nhai. Ndizvozvo chaizvo. Tinokutenda nemazano awinawo iwayo auri kuramba uchingotibatsira munyaya dzendima dzekomedhi. Ndinoona kuti kukomedhi kwaane vasikana, kwaane vakomana. Iwe ungati pakunge iri ndima iri kufamba vakadzi nevarume zvakanakirei? Zvakanakira pakuti nekuti kare zvainyanyisa kuitwa nevarume, kezvino izvi zvaakuratidzawo kuti nevakadzi vane zvipo zvavanokwanisa kutoratidzira zvichibatsira even muikonomi chaimo. Nangwe zvinhu zvikamboita kunge zvadai komedhi inenge ichiuya ichibhalansisa zvinhu zvichitoenda. Ndizvozvo munhu basa ibasa zvichitoenda zvikatodaro. Muri mubasa renyirori munorongawo here zviye zvokupurana kuti ndichida kutaura izvi ndozotaura izvi. Kana uri uchironga unoziva sei kuti izvi zvinosekesa vanhu? Unozvisarudza sei? I think ipapo nekuti tine nguva yatinotomboita maresearches kudhiraivha kana enda kupindura kana kuenda kana kukariba uko. Tikangosvika tiita maresearches tinongosvika kana pabhawa. Bhozi chandakaona chinosekesa vanhu kuita zvinhu zviri opposite, zvinhu zvinoitika muupenyu chaivo. Saka ukasvika vanhu vachiita nyaya dzavo unotonzwa kuti idzi nyaya idzi apa kwakuenda munhu akusisiriko apa, uchitonyora pasi kana kuti uchitozviisa mumusoro. Saka zvinhu zvokuti zvinotoitika muupenyu tongozvitora tozviexagerata, totatamura tichiedhera zvatinozongofungawo zvinozongouyawo here and there. Ndizvo zvavadikani muri kunyatsonzwa kuti zvinotoshandwa sebasa chairo. Iyo ikomedhi, idzo dzenyambo, ibasa rekutoti baba vari kubasa, mai vari kubasa. Saka musadherere nekuti manzwa kuti hanzi zvinounza upfu. Chinhu chese chinotipaka upfu, chinhu chese chinotipaka muto, tinochiita neshungu, tinochiita nerudo. Ndiri kuona kuti mune ushamwari hwabatanidzwa nebasa. Unofunga kuti chii chakubatanidzai? Nokuti wanga uchitaura kuti vamwe vanotofunga kuti mune ukama here nekuti taakuita kunge takacheyana kunge makafanana. Ushamwari pabasa hwakubatanidzai chii chikuru chamuri kuita chisingaitwi nevamwe? Nokuti mumabasa amwe tinoona vanotukana, vanorevana, vanongoti vakashanda vese nguva diki diki zvaparara. Mwamuna haana Thompson apa wachinja, haana Joram apa wachinja. Imi mabatana kwekanguva kakati kuti. I think kuti chatingati chatibatanidza patakasangana takaona kuti zvizhinji zvandoda inini ndozvinoda wese. Wese haone bhora, inini bhora handirinzwisisewo, hanwewawa, tese tiri masoba sense. Saka zvinhu zvakawanda kwenga muri kuruza chaizvo, hamuone bhora asi munotamba renyu rechikweshe. Tinotowanza nyaya, tichakudzidzisa bhora. Tinotowanza nyaya, saka zvinhu zvizhinji zvakabva zvanopindirana zvokuti ndizvozvo musimboti chaiwo mukati meupenyu. Kana kunyange kuwanano, mukawanana vanoda kuita zvinhu zvinofanana, munofambirana pamwe chete, munofambirana pamwe chete. Inini ndine mibvunzo yandinogara ndichibvunza mukati meupenyu hwedu ihwu, nekuti nyika yedu iri kuita kunge yanyangara, kunge yavhiringidzwa. Kune nyaya yemadrugs, munoiona sei? Madrugs akuwadza vechidiki kana vechikuru, kana vechikuru nyaya yemadrugs ndinoona sekuti tikakwanisa kuita kana macampaign, even comedy, maitiro atinoita comedy isusu
tikakwanisa kudzidzisana kuipa kumadrugs nezvaanokanganisa muraramo yedu zvinokwanisa kutibatsira kuti uye kuti vechidiki kana vachinge vashaya zvokuita solution yoregera kuita madrugs. Mashoko makuku techenjedza uri kutaura vadikani muri kunzwa mwana ari kunyatsorayira zvakanaka kuti pese patinoita mubasa renyu ramuinaro isai kanyaya kemadrugs. Kunyange muri vakoti isai kanyaya kemadrugs. Kunyange muri mafundisi kanyaya kemadrugs. Kunyange muri mundima dzenyeng'ambo zvese ndo zvataurwa pano nababa mudiki Nyasha kuti munhu wese mubasa rake akangoisawo kanguva kekutaura pamusoro pemadrugs chokwadi vakawanda ndizvozvo zvinobatsira. Ndinoona kuti kana muchiita nyeng'ambo dzenyu munogara makapfeka mbatya dzimwe chetedzo dzamunopfeka nguva nenguva. Sei zvakadaro? Nhasi wakachena kwazvo wakadini asi ipo pai mune makachena zvenyu asi ndo zvamunopfeka nguva yese. Ndingati dai kuri kunzi tikadzokera uku tingati ndo uniform yenyu. I think kuti panyaya yeuniform apa kapa chakaita kuti tizosarudza uniform chekutanga ndechekuti inokubatsira kuti vanhu vakwanise kuona kukasira kuona kuti ndiani pamavhidhios ako vanhu vanokwanisa kukasika kukuona kuti baba mudiki Nyasha uyu ndiwe Isa. Then chechipiri ndechekuti dressing yacho pachezvayo inenge itori fani munhu asati atanga kuita nyambo kana kuita sei. Uye chimwe ndechekuti nemaeges edu aya patee takatanga nezera redu ukada kutanga maybe wakangodai soka vanhu vanogona kungoti mufana zvokuti vamwe havatozive kuti ndiri mudiki kudai so. Vamwe vanotofunga kuti mudhara uyu wavanenge vachiona pamatv. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakaita kuti so that munokasira kuti vanhu vanogashira kuti bambo vanotaura zvakabatana uye vanhu vanokwanisa kurelata kuti sekuru vaipfeka vakadai. Saka takangoda kungosarudza mapfekero iwayayo. Ndizvozvo tinokutendai nepfungwa dzakadaro noti kana vanhu vari mukati memabasa vanoti chinobate. Ndinokushuvira rombo rakanaka mubasa renyu. Muri kuita basa rakanaka rekufadza vanhu asi chanyatsondifadza ndechekuti ndiwo wataura kuti hamunwe doro kai mese nababa nawese hamunwe doro. Pano pachikova chemhemberero panoitwa zvapupu zvechokwadi kuti kana baba mudiki Nyasha vataura kuti isusu paushamwari hwedu hatinwe doro hatiite zvakati tozonzwa vanhu vakutinyora kuti akarembera akazowanikwa bhawariyeri kuko akadhakwa akazodini. Izvozvo zvakanaka mukati mebasa renyu nekuti hakuna chinhu chinombobudirira nekudhakwa. Hakuna chinhu chinombobudirira nekurasa njere nekuti chimwe chinhu chinoitika pakudhakwa kurasa njere. Saka zvamunenge makaronga gwara renyu nhoroondo yenyu yamunenge makuda kufamba nayo dzimwe nguva munogona kuiputsa. Ungati kudiko kune vabereki nanhasi vachirongofunga kuti kana mwana achinge asina kuita zvechikoro kana kuti mwana achinge asina kuita zvekosi yekuti akaita kosi iyi neiyi vasingatariri zvaanogona. Panapo wataura nechipo kaichi itarenda kairi. Ungati kudiko vabereki panyaya dzematarenda ari muvana? Matarenda kudzidza kwakanaka kuti munhu angova nekudzidza kwake asi kana munhu ane chipo chekuti anoona kuti chinokwanisa kumubatsira tinoona sekuti anofanira kumbopiwa mukana wekushandisa chipo ichocho voona kuti chingasvike papi. Kana munhu achikwanisa kudzidza panguva imwe chete achiita futi sezvandakaita ini kuti pandaitoita izvi ndaiita futi comedy panguva imwe chete iyoyo. Saka kana munhu akwanisa wana mukana iwoyo mega munozoona zviri kubuda chaiko. Ndizvozvo mashoko akanaka wazviisa pachikero chakanaka kuti munhu akagona kudzidza akagona kuita tarenda. Munoziva tarenda rine dzidzo rinovezeka rinorakidza rega. Hatisi kuti vanhu vane matarenda vasina kuenda kuchikoro havagone. Aiwa,
chikoro chinozongobatsiridza pakuvhura mikana yakawanda, pakuvhura madhoo eupenyu akawanda, pakurodza pfungwa kuti mubasa racho rauri kuita wanyatsoriita sei. Ndine mubvunzo mumwe wandinobvunza zvakare wokupedzisira wandingade kuti upindure mukachikoko kenzungu. Unofungei nenyaya yesocial media, zvayakaipira nezvayakanakira? Social media, zvandinoona pamusoro pesocial media ndezvekuti inofanira kushandiswa zvinhu zvakanaka musociety, uye zvekare panguva imwe chete iri kukanganisa vana kana vasina dzidziso pamusoro pemashandisirwo ayo, kuti mwana anongotengerwa foni, haana kupiwa dzidziso yekuti anoona vamunininyasha vaita ichi, wesaita ichi, oda kuita the same, asiuziva wei nzira zvaitwa nazvo. Ndizvozvo chaizvo wazvitsanangura zvakanaka. Saka vadiwa vatariri nevateereri, ngatishandisei mudziyo unonzi social media sezvazvinokodzera, tichitarisa mazera, tichitarisa vatiri kuzviitira. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi ndongoda kukushuvira kuti basa rako ngariende mberi. Mwari vakuitire nyasha. Hatigone kupedza zvakare tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigone kukurukura nedande mutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo pachikuva chemhemberero. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.